kati batike zvechopu chopu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Pandiri kuuya nemi ndiri kutaura kudai so bhinya riya reguruve ropinda mumatare edzimhosva. Nhasi ndo zuva razvaitika iri Monday kudai so tiri pana 19 January mugore ra2026 gore rekungangurwa. So panapa pane ngirikini vanhu vane zvinhu zvakawanda zvavanga zvinotisa kozi bhinya rasvika rakatakurwa, bhinya risi kutombogona kufamba, bhinya rasvika rakatakurwa ona sahwira waro ikokoko. And a lot of people vaifambisa nyaya dzakasiyana-siyana. Ndaibvunzwa, I think ndakabvunzwa this question nevanhu vandarika 5. Ndikati ini hangu kuti ndikwanise kudairira nyaya idzodzo because ndinge ndisina kuona pazvakaitika. Vaita ranzi bhinya rakagurwa gumbo, rakatochekwa gumbo nehacksaw, vamwe vakati rakachekwa gumbo nechainsaw, vamwe vakati rakaita zvekutemwa gumbo racho nedemo. Zvakawanda zvaitaurwa. Andinoda kuzvipindura because ndaiziva kuti inyaya dzisingaitike, nyaya dzanga dziridzidza kunyeba dzaitaurwa. Tikuzviziva kuti munhu akarohwa gumbo nepfuti, but zvekuzonzi rakadimburwa rakaitwa sei, it's something chekuti hazvina kumbobvira zvakaita sei zvakaitika. So apa kureva kuti bhinya kuti rifambe kuti risvike richifamba ipapo zvinhu zvekuti zvanga zvisina kunyatsojairika, zvanga zvisiri kunyanyoitika. Anga usvikawo ikoko akawana usahwira wake amene kuti vakasvikawo vakanowiriranawo panyaya dzechiwo ikokoko, but ndiye asvika akamutakura kumatare edzimhosva. So mnyaya yacho manje matongerwo yazoitwa pakunzi mukomana ambodzokera kugirikini kurimandi futi. So anozodzoka musi wa 3 February because paita mamwe futi ma-fresh murder and attempted murder charges zvekare aripo. Saka patombotanga kuonekwa kuti chichi chanyatsoitika pane nyaya yaanimal zvitsva bhinya rakashungurudza vanhu vakawanda. Ende izvezvi imwe nyaya iripo iri kuitika kuti vamutongeka zvinotitore nguva. Anenge achirombotaura vanhu akauraya, ndakambouraya, achiti ndakambouraya umwe akaenda uko, ndakambouraya umwe ndikamusiya apa, ndikazombodai ndikadai. Ndo zvinhu zvanenge achirombosirwa pasaidi achimbonzi tichera tichazoona nezvake. Ndo mamiriro akaita update yaanimal zvitsva. Ndinoziva kuti maZimbabweans munenge makanonokerwa muda kutoziva kuti saka azotongwa sei. Ende vamwe vaibvunza kuti saka anogona kutongwa kwamakore mangani. Zvichangoitika apa muri yeZimbabwe nzwisisai zvinhu zviri simple. Ende nzwisisai mutemo wenyika yenyu kuti unoti chii. Mutemo wanga wakamboiswa wekuti munhu akaita mhosva dzakaita sedzaanimal zvitsva anourayiwa achingonoyemwa musoro udamburuka 1 kuZimbabwe wakabviswa. Ende mutemo iwoyo wakabviswa nani? Wakabviswa navaMnangagwa, ndo vakabvisa mutemo iwoyo. Handiti parliament yenyu ikasaindirana ikawirirana nazvo kuti zvedeath sentence zvibviswe. Saka hapana pekuti angauraya. Vamwe vari kuti Zimbabwe ngachiseta example kuti ibva yangodambura iye. Vamwe vari kuti dai tanga tiri isu taigona kuti every weekend touya tombodambura kagunuka diki, todzoka rimwe sande todimbura chimwe chekusaidi chiombe, todzoka rimwe sande todimbura kagunuka kumaoko, todzoka rimwe sande todimbura mhino, todimbura nzeve, tichingodidi hanzi tichimudimbura mbichana achifunuka hanzi kuti afa achirwadziwa. Zvinhu zvinenge zvichingotaurwawo nevanhu vanenge vachidauningana. But mutemo hauzoshandi uchishanda uchidaro. Mutemo uri kutoshanda kuti mukomana anenge akatogara paripo akachengetedzeka. And it's like kwaitogara kuguruve makaona kamba keke kanenge dzikechikeke huswa amene watoti kaigara izvo zvisa kutogaropo nerufu iripo kuti anenge akatovharirwawo imomo achingoitawo yari kuita. Saka zvinhu hazvifanani. Mutemo ndozvaongore munhu atongotorwa ivo chananga chingoda chete kungoti munhu vatomutora vamusunga. And one thing chichatoshamisa chekuti you never know panochinja mapresident vaya vakuuya vakuita ma-amnesty avo vaya unogona kuti anogona kutongosevha kana something like almost 20 years because nyaya dzacho dzinenge dzakanganwika up to 20 years ikoko. Unongonzwa kuti mukomana waya azongopona futi neamnesty because it's something yekuti mutemo iripo kudhara. Saka panoitwa ma-amnesty vamwe vantu vachitongonorerutsirwa zvinongoitika. You never know. Zvimutemo zvinongoitika. Saka zvinotemesa musoro. I understand kuti maZimbabweans vakarwadziwa zvakanyanya. I understand maZimbabweans vari kutoti dai munhu iye atourayiwa pasetwa example, but mutemo hauna basa nazvo. And you know who to blame panyaya yekuti mutemo wakabviswa. Vane mareasons avo vakazviitira. Even though isi zvedu takati hazvina kutifadza because vaMnangagwa ivo pachavo vakapotsa vadimburwa. Yanzi vakanzi vanga vari underage because kudhara vaiti munhu anotanga kudimburwa musoro anenge adarika 21 years and above zvichienda, but ivo vanga vari under 21. Ndo maponera vakangoita. Saka kubva ipapo vapona kudaroka ndobva vazongonzi vadidididi kusvika vazobuda jeri. Imagine kuti nhasi munhu asvika apa uzosvika pakuita president. Saka nanga kuti saka munhu anongova munhu akatochinja.
akatova a better person chichi anongoziva zvinhu zvakuitika munhu anenge ane mareasons ake ene munhu wese ane mukana. But for your own information, let me tell you this thing, muri yezimbabwe chamungangoziva chamunenge muchida kunzwisisa kuti zvinofamba sei. Zvinhu zvezvo zvekuti vamunangagwa vachinja mutemo izvi vakachinja mutemo kuti vanhu vanenge vauraya vanhu hakusina zvedeath sentence zvezve hazvina basa stereki. Why ndikuti hazvina basa stereki? Because vamunangagwa vaisa vataura izvi panguva yavo. Kunogona vamwe president akatosvika kuti right takudzosa death sentence vanhu makunya kujairira zvikatoitika. Hazviri kuti vamunangagwa vatoita nekusingaperi pakangoyo umwe president anongosvika achingoitawo zvinhu zvaari kudawo panguva yake iyoyo zvikatanga totongwa zvakadaro. Saka zvinzi mapresidents kutonga chisa kuchinzi kutonga unoisa mutemo uri kunzwa kuda kuisa uchingodidi. Iyi nyaya ndakungotaurawo mhuri yezimbabwe kuti munyatsonzwisisa bo ndoziva kuti pamwe pacho panongodiwa kamwe ka better understanding kekukwanisa kunzwisisa kuti nyaya dzacho dziri kubva nekupi dzichienda nekupi. But enimo zvitsva iko zvinezvi amboenda kunhingirikeni adzokera kuti mandi kwake uku anombonogarawo ikokoko akamirira kuti zuva rake ra3 February richikwana odzoka zvekare achinooneswa kuti mutongo wachapuwa tichakuudzai. And this thing vanhu vakawanda ngakamirira kuti vachanzwa kuti panoitwa zvinoitwa vamwe like zvakaitika kune muchinda uyayo anonzi wekuraya vanhu vakawanda muvhevhi akazongonzi he is mentally unstable akwanise kufesa a trial mukuzviona. Saka vanhu vakawanda ndo zvinhu zvavakamirira kuda kunzwa izvi kuti is he mentally unstable anoda kuningirira. Saka vanhu vakagara totaura even kana apa type level racho hakuna kana one munhu ari kumirira kana kumusekerera kuti uraya vanhu up to over 19 people. Vanhu vatoti tidaire zvinhu zvakadaro kana kuti tokuti mentally unstable aiwa pfungwa dzake dziri right munhu wese ari kutoningirira. And even this guy akanzi chero hadzisi right chero doctor wacho ari kutotesta ningirina hambozvitaure zvekuti haasi right kana brain dzacho vanhu vatotaura kuti hatidi munhu anonyebedzera upenga because it's something chawakaita uchida ndozviri kunyanya kutaura vanhu vezimbabwe. So nyaya idzozi dzine dziri sensitive zvakanyanya but don't worry about zvese zvakawanda. Uyu haana chekuita nepolitics. Kune vamwe vamunozoona kuti azonzi is mentally unstable vamwe vacho vanga vari connected mapoliticians nekupolitics zvakanyanya. That's why muchiona kuti vamwe vanozongoona kuti maadvantages plus vamwe vanenge nenyaya yemari wafuti unenge uri connected navanhu vane mari vanozowanawo maloya anokwanisa kuvamirira. You will be shocked munhu akutonzi ninga akauraya vanhu vese but azobuda chii chaitika. He was mentally unstable. Saka alright poitwa sei akutorerutsirwa onzi akazvita asingazive. Nyaya yatopera yakadaro asi vanhu vatinga vatopfudzwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichingoningira but zvasiyana nedzimwe nyika kuti uri kupenga uri kuita sei vanongoti ukangoraya munhu newotorewa nekuti uri kupenga havana basa nazvo vanongoti watora gurwawo musoro zvotopera zvakadaro. Kusiyana kwenyika but vazhinji vari kuti mutemo iyi yakaiswa iyi inokanganisa inoita kuti vanhu varembe vachingouraya vanhu like this guy zvaitaura kuti ndaingoziva kana ndichangoenda ndongonogara kangu kujeri. Imagine munhu anogona kutanga topara mhosva achiziva kuti life yamuomera. Umwe anototi haachagone kubhadhara kana renti zviri kungoitika mazuva ano izvi. Umwe anoti haazigona kubhadhara renti haazigona kuzvichengeta kuzigona life yacho iri kutomunetsa ototsvaga kukuda unowana kutorwa kuti aende kunoningina ikoko. Saka you never know zvinhu zvinenge zvichingoitwa nevanhu ivava. But thank you so much muri yezimbabwe. Ndo update yaenimo zvitsva. Sorry zvenyu ndiri munhu anotaurisa tinoona kuswera tiri panapa but rekedza nditry by all means kuti tiva tangogumira nyaya yacho panapo. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.